Simba makuru nokuta kuna simba rakavepo risina kubva kuna Mwari. Iwo aripo akaiswa kuna Mwari. Saka anoramba simba anodzivisa zvakaiswa kuna Mwari. Zvino ivo vanodzivisa vanozvitorera mhosva. Nokuti vabati havachisi unobata basa rakanaka asi rakaipa. Unoda kusatya simba here, ita zvakanaka zvorumbidzwa naro. Nokuti ndiye mushumiri waMwari kwauri kuti akuitire zvakanaka. Asi kana uchiita zvakaipa chitya, nokuti iye haabati munhu pasina, nokuti ndiye mushumiri waMwari, mutsivi wokutsamwa zvakaipa. Chambotauri topinda munyaya dzedu dzakaimba pano. Zvose zvamunoona kuita zvinopfuura zvakanaka kuita zvakanaka. Tinoona muzora tinosangana naro kana tichitonga nyaya ramunofanira kuti munzwisise. Muri kuzvikonzera pamwe pacho kuti dambudziko nokusaziva. Mudare muno munhu anotenderwa kubhadhara mari muchana kusvika apedza kubhadhara. Basi pano pamwe pacho pokuti mutadza kubhadhara nekuti tida kuona kuti tinoitwa sei zvekutanga. Saka kana wati urega uchibhadhara uchiona kuti unoitwa sei zvichireva kuti unenge uchizvidza mutemo. Saka chakanaka chinokutumirai zvikonzo. Uyu ni muridzi wavo. Ndozvo zvamunofanira kunge muchiziva izvozvo. Tine mhosva dzatinotonga dzakati wandei apa dzamuri kukonzera matambudziko imimi vakadzi nevarume. Vakadzi mapfekere nyambo kuita hana kunaka, pfekaiwo zvinhu zvakanaka zvinokupai chimiro. Pano pomwe kupfeka kuti muri kuda varume, kuno umwe kupfeka kuti regai ndimbokuudzai hapana munhu akashata panyika. Mwari akasika vanhu vese akafanana naiye. Paakasika denga nenyika akaona kuti chandasiya panyika munhu ndobva aisa munhu anova anotonga zvinhu zvese panyika. Saka munofanira kuti muzive kuti munhu wese akakodzera panyika anodiwa naMwari kati kupfeka hunhu muridzi wavo. Ndizvo zvamunofanira kuziva. Dambudziko rimwe muinaro vakadzi kuzorowa mafuta izvi wanga waita accident zvironda izvo hazvipori. Vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo, mazvinzwa. Kana imi varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Ndozvo zvamunofanira kunge muchinzwisisa. Neimwe tsamba iri mubhaibheri ukaiverenga inoti Jesu paakasvika mutemberi achiona temberi inotsvina akatora shamhu akaranga, temberi ikava tsvene, vanhu vakasara vanamata vatsvene nokuti akanga abvisa vakaipa. Tofanira kuti tiite zvinhu zvakanaka kwete zvisina kunaka. Ine zvimwe zvimatsamba zvandikuona zvokuya panapa izvi ndichazitaura hangu nezvazvo. Bati pane imwe nyaya yamunoita so pana akambobata rize pamuda inonzi chipa chirungu scorpion ndizvozvo.
Mana akamboribata. Paribata rinoita sei? Arirume zvakanyanya rinongoita kuti pfo chete. Tati pachirungu rinonzi chi? Scorpion. Ndimakaenda kuchikoro ndatobvunza apa zvikanzi rinonzi chi? Scorpion. Saka tiri kuti scorpion ukaita zvisiri zvoinoita sei? Saka zvimwe zvamurikuita manje zvikuda kutondidenda zvikuda kundinzwa kuchindoti saka ndinokuranga. Ndipei nyaya dzinoda kutaura namambotoni. Dzokutanga. Kaza chabuda hivi. Kunzira ke usinyike nisho mungaende kutsvaga lawyer. Makutarusi. Kabuda banzere mkati. Nice. Ngati bozwana naye. Ngati terere. Tipenda kuti zverizini. Musoro wemambo. Murume uyu wandigere naye panapa. Murume uyu akandinyengerera mukadzi wangu. Nawe yakaitika ndiye kuti ndaziva kuti uyu murume uyu apinda mumba mangu nawe kuti ndakabata mameseji mufoni yemukadzi wangu. Mameseji ndakaona mameseji anga asina zita ndobva ndatora line yangu ndaisa imomo ndobva raapia zita romukomana uyu. Mukomana uyu namba dzake ndikadzitora ndishanda tese kubasa kuHarare. Saka zvadaro ipapo nofunga ndikashukana nemukadzi, mukadzi ndobva aenda kumba. Aenda kumba kwawo, nofunga ndakazonzi iwo tanga watora mukadzi tanga wabhuya papa wombonzwa kuti zvikufamba sei. Shuwa ndakabvunza mukadzi, mukadzi akatsanangura akati chokwadi murume uyu inini ndenda sei ndinomuziva ndakadanana nemurume uyu. Zvadaro ipapo nofunga ndakadhonza mazuva pandaenda kunodza mukomo wake ndikati ndo zvandaona kumba kwangu. Zvakanzi alright. Ndobva ndafonera chikomba ichi. Akanditi Munyinyina, very sorry ndozvakaitika. Shuwa nhau yoyo yakaitika asi nhau dzidzo dzakaperera pamameseji awakaona iwayo. Ndinokumbirira ruregerero Munyinyina. Iwo uri murume ini ndiri murume. Chandinongokumbirwa ndechokuti hakuna kupaza imba iyoyo Munyinyina ndinouya totaurirana. Kana kwandindiuye nhasi ndinouya. Saka chindimirira musi wa15 July ndita sei ndouya. 15 ndakamira chikwadi ndikazona uya kudzokera kubasa. Akanditaura kuti enda kudare ikoko ndotorera mukadzi pamberi pamambo. Ndakati alright chaonana kuti iwo neni mukuru ndiani. Chokwadi ndakabva ndauya ndikabva ndaenda kunomangara nyaya iyi mamambo madziva. Mambo madziva akaramba kunotongwa nhau iyo ndiye mambo ndiyo nyaya yandaya naye muno mambo mambo. Nyaya yandaura nayo. Right. Teseta zvinhu banditi. Pendura zvataurwa narizini. Handisi kugamuchira kuti ndiri chikomba chemudzimai wangu, asi kuti nyaya yakaitika ndeyekuti ndichishanda nemurume uyu ndakangomutora ndobva ndashanda tese masvozi 2 chete. Saka murume uyu akazivisa mudzimai wake kuti akuda kuti asiye basa. Ndachimubvunza wapedza kupindura. Watopindura kuti handisi chikomba chemudzimai wake. Indene mberi nyaya uyu. Hausi chikomba. Kwese ari kuti nhasi uri chikomba. Niwosiri chikomba. Ari kuti ane mameseji aakabata. Mameseji aakabata kutaura ukanyora chiwa chinotaura. Unomboanyora. Asi ako. Kana foni ikashandiswa papaisi yako. Mameseji ekudanana nemudzimai wake handina. Asi kukurukura nemudzimai wake mumameseji taikurukura kuti nemudzimai wake maikurukura mameseji. Maikurukura mameseji nemudzimai wake. Nemudzimai wacho. Taitaura nyaya dzakafanana ndozvakutsanangura kuti uyu murume uyu tatorana aenda kubasa akasvika pakuti da kunosiya basa kubva afonera mudzimai wacho kuti anoda kusiya basa. Saka afonera mudzimai wacho kuti ada kusiya basa mudzimai wacho akazofonera inini ife takati tikunyora mameseji manje akubvunza kuti ko chii chiri kumboitika kubasa. Murume wangu akuti chii ndakusiya basa. Ndoona sekuti izvi akazviita nokuti inini ndini akatatora murume uyu kuenda kupi basa. Saka mukadzi akangotaura zvakawanda akuexpressa kubatikana kwake nekusiya kwakaita basa kwaida kuita murume wake basa.
asi kuti nditi ndakazotaura nemudzimai wacho zvokuti inini ndokuda mudzimai wacho achizoti atokwana kupindura mwana ndinokusapota ndiriroyara mbunze mubvunzo futi watine mukadzimai taura nhau dzekusiya basa ndozvamaitaura inini ndakamutsanangura kuti handinai chandiri kuona chakaoma kubasa kuno kana chakaipa chokuti munina wangu angasvike pakuti ndakusiya basa handitozivi kuti chikonzero chaada kusiyirawo basa chi dzimai ndopanga amuexplainawo kuti shanje vanenge achifungidzirwa kuti ndikuita chi ndiyo here mameseji ari kutaura kuti yainyorana nemudzimai wangu aiwa mameseji yekutanga yanga yakanzi ndichasiya vana kana achinge auya pano 1 imwe yacho ndobva yanzi dedi ndikuona emauya imwe yacho ndobva yanzi asi nhai ati zviri kufuti here ikoko imwe yacho ndobva yanzi zvoni dedi murare munyasha imwe yacho bva yanzi ndazviwa imwe yacho bva yanzi iye yanga yakanzi dedi murare munyasha ndobva yanzi mwa yanga nekisi apa wanzwa here mameseji akutaurwa unaziva mameseji ndicharagarira ese nekuti pane nguva plus kurangarira api iwayo kuti akasiya basa ndichasiya vana nezvozvo zvokuti dedi murare munyasha ndozvarangarira kuti dedi murare munyasha aizi dedi murare munyasha ndiyani aizi dedi murare munyasha ndiyani akataurwa ndiwa nowaizi dedi murare munyasha kuda kuti uri dedi wani inini handinai pazvakaitwa kuti dedi shuwa zvakataka kundivava asi handinai kuzvitsvaga ise mudzimai uyu asvika pakudaro ine ndakangosvika pakuti mudzimai uyu zvichida nenyaya yekuti muramu wangu apfuurira uye nenyaya yekuti ari kungoexpressa kubatikana kwake asi kuti inini nditi nemudzimai uyu hainditi dedi nekuti ndinenge nguva yandakaenda kwake tindokuda uri kutaura kuti paka kuti dedi zvakakukachamadza zvakataka kundivava zvakataka kukuvava iwe ndobva wamuti kudii wauda kumuudza semunhu ari murume wacho inini handina chandakataura pana kwose usina kuwana chaukataura pauri zvakakuvava inini ndayangutarisa kuti zvinhu zvakaramba zvichienderera mberi ndaida kuzvidimbura asi handina kukasika kuita sezvidimbura uye kana kuti nditaure uyu kuti ndomatauriro akuita mudzimai wako ndakwana sekunge ndakukanganisa imba yavo but chandakaona ndechekuti maybe mudzimai wacho ndiada kuedza kukudzwa here kana kuti aida kuita sei asi nyaya yataikurukura yanga iri yekuti uyu akusiya chi aiwa ini ndikubvunza pana dedi pawati zvakakuvava ndobva ndikukubvunza kuti iwe zvakakuvava ndobva wazvoita sei ndobva wanyarara uchitanga nimire zvimwe zvinoteera ndozvakamirira kaiwe ndozvatiri kutaura ndatarisa kuti akaramba achidaroka ndozvikata ende shuwa ukama hwangu naye waida kuzokata kana aramba achidaro ndakaona achiramba achidaro ndabvunza naye amainini kumataurire rudzi zvino nhasi nokukuti dedi kuwe kwaukaitwa kuye usina kuzowana zvakazoita uyo ari kutaura kuti uchikomba chomukadzi wangu anenge angadaro hake asi chokwadi chiripo ndechekuti inini nemudzimai wake ndina kusvika pandakadaro asi makasvika nyika kuita nadedi chete mudzimai akanyora kuti kana inini kupindurawo zvokuti izwi rinoenderana nezvinofita kuti dedi ani shedza mukadzi awe mira pamashure kavanhu vazhinji vavo Elizabeth Chiveve right Elizabeth kuda kuti usimudze ruoko rwako rworudyi iti Mwari ndibatsirei pachokwadi chandichataurira dare chiise ruoko pasi mukamira saizvo ndoda kuti uudze kuti vanhu vakagara apa ndivanani ende munovaziva sei nechichata kuti vagara apa uyu ari apa ndomuzase murume wangu ndowandikere naye
kuyarapa ndomuziva sechikomba changu. Hey, keep on trying. Nguva. Uyu mati murume uyu munomuziva sechikomba. Semati chikomba changu. Ndaidanana naye. Maidanana. Makadanana kubva rini? Aro chiregerai kana kudo kuchifaya zvinonetsa Tomira nzeno tunondwapira parefu. Wow. Wazositawo? Unoti kudi? Kuti vatsanangura kuti sei vari kuti chikomba chavo ndine nguva here ndakasvika kwavari ndichita amaendo kudai vakati nawo aya kupengo mazwa zvaataura hanzi nditsanangurire kuti semati ndi chikomba cheingotaura nguva yatikadana Pamusoro changu. Baba chakaitika ndechekuti vakakotora murume wangu kuendesa kubasa kwake. Saka vakazotumirwa nemurume wangu kuti ende munondiudzira mukadzi wangu anditumire mambera nenzungu. Saka vakazoya nebhegi kumba kwangu vakati anzi mundisire mambera nenzungu. Ndaisa mambera dziye nenzungu vakazoya kusena vachindi vazotora bhegi. Ndofunga ndavapa mambera dziye nerumi vakabva siya vandisendera airtime foni mangu. Ndobva vakuenda. Ndofunga vakatanga kundisendera mameseji vasati vatombosvika pabus stop kugora. Vana vangu vatobvunza kuti baba mama ndibabera kusa mameseji vandati ndibaba akuza zvanzi asi atosvika vandati vangu vasvika nguva munhu apa pana pamai manje vachionesa mameseji ekundiponza babangu. Ndofunga ndakazosvika pakuvabvuma ndotora chinonzi chokwadi pamberi pamababa. Ndofunga vaenda kuharare takanga takuita tisendera mameseji zverudo titodanana navo babangu. Saka mumwe musi vakazouya kuti iri weekend ndobva vanditi saka takasangana murodhi ini chienda kwandaenda vachienda kwavaenda ndobva vanditi saka ndikudzokera usinondipora haki vandati haki ndokupai mungudzokera nguva yezvivanzi kuma1 vandati andendadzoka kubasa kwangu. Ndofunga vakazoyomba kwangu vachinditsvaga kuma1 kuye ini ndandanokwa kubva kubasa kwangu angandiri vakasvika pane vana. Ndofunga vana vakasvika mbavapakurirwa sadza nemazai vakadya ndobva vabvunza kuti wame venyu vari kupi zvanzi vari kubasa vanzi ahorit ndobva vaenda. Ndauya ndofunga vana vakabvanidzwa zvanzi mama vanotsvaga nabakuziva vanga vane bhaketi ravo reredhi hombe ranga rine nyama asi vabvunza kuti ndonoti chikuna baba yenyu zvikanzi ndonoti vauze kuti tadzingo totodachi mari yechikoro ndati ahorit ndobva vaenda. Ndofunga tanga tangosenderana mameseji wayo yerudo ndobva vazondifonera mumwe musi zvakanzi ndiri kuuya ndapa bradri ndobva ndati ahorit uyai ava ndopa vakabva vazondifonera zva ndiri munzira ndiri kuuya. Ndofunga ndakazoisira meseji ndikati murume wangu atoti ari kutouyawo izvezvi zvatona saka kana chingauya chindakunzai kundizivisa sandasvika. Ndofunga ndakava ndati imi mutori kubradri kurefu murume wangu atoti atuwa pagora zvanzi ahorit. Saka ndopakabva svikawo murume ndopakabva batwa mameseji mufoni ekudanana kwangu nababa. wanzwa here mubvunzo wangu wabvunza wapindura ngatibvunzwana nguva wapindurwa chine umwe bvunza ndikabvunza naye amai kuti imimi mutizoni inini ndakakunyorerai mameseji ndichikukonzai munawo mameseji mainditi please vanoverenga dhirita daidhirita vaiti vakandinyorera meseji vanditi please dhirita mameseji. Saka ini ndaigona kudhirita yavo yangu yandainyora inini ndakatanga chambodhirita ese kumashure kuno kanga zinge ndangodhirita yavo yangu ndichisiya ndo yakazobatwa angu acho. Saka iye vada kunzvenga nekuti yavo mameseji mufoni hamuna asi vaikwa nechitsotsi yekunditi dhirita mameseji andiri kunyorera. wazvizwa hanzi waindiudza kuti kana ndanyora mameseji dhirita murume anozoyaona gara wadhirita mameseji ndozvaamutaura zvine zvimwe futi uchine zvimwe here uchine zvimwe zvekubvunza here handisi kutsikana nemazvo asi wapindurwa kai wanaona wese tombobuda pasi notera ndipanza ndi ichokwadi wataura wenda kuti ndakanyorerwa meseji yekunzi teti nomuyako muri dzomukadzi ndobvaona meseji iyoyo kufunga anobatikana mukadzi ndobva apopora kuti meseji yekuti teti haisingonyera
fomu ndakadana nana iwo tu topa zvitomutongwa ndi wabvuma kuti mhosva unayo tatonga nemeseji yawapo kana dai anga ari wangu mukadzi akangomboita meseji yekuti dheruri chikomba changu zvokuti mapanana rudo kangani ka30 here ka1 here meseji iyoyo chetomamosha ndo yawabva right mhosva yaunayo manje mukadzi womunhu anyenga ukanyenga mukadzi womunhu unobhadhara kuzvitambira ndiri kasore mambo anichambotaura kwechari matopedza kudhara kanyenga ndinosaina simwa iwewe mwana ndokutenda usaparadze musha wako iwe umbozviona shuwa shangamiri ndakandambofunga kuda kuupaza asi ndaona nokuzonzwisisa kwakaita mukadzi uyu andichaupasa anorudo newe asi iwe mbeva dzokunzechi mbeva dzopamusha machi tandongokudza ndoti murume ndo wako anake anyangari kadai akabondereka ngera akumisa musana wapera utsvagwa zvima zvimishonga novanasinga zvinobatsira wazvinzwa wanzwa muregere shoko ramwari robhara tiregerai vanokutadzira unobhadhara mombe 4 dzinotsika mukomana next tatopedza Why is motion again? Can you imagine? Why is motion again? ndinoenda kubasa 100 ana pamwedzi kuti tanga wambobhadhara muchana ndiwe kana ukaya nomari kubonukuwaya nomari kutangira kwaipa wataka nhasi musati wabhadhara mombe kwapisa kumbweno inenge iri mombe saka ndiri kuti tanga wambobhadhara hana kuramba hana kuramba ndazvinzwa ndinokuona musi watuu kuti ukuya nemudari